Hello, mufarere vadikani atunga tisusu aiwa makaenda zvakanaka ere Christmas yakafamba zvakanaka ere yakafamba bwa isusu kuno yakafamba zvakanaka asi pane zvokuti shamisa zvokuti tengeredza musoro mumastreets omo tirikuona ivo president Emerson Mnangagwa vakagara pasame table Nelson Chamisa vachiratidza kuti vari musame room vari kudya Christmas pamwe chete apa sezvinei isusu tinenge tichitaura kunzi zvakati aiwa da kuti muzvionere muzvibhilivhe kuti pane inenge ichiitika apa patisingazive inenge ichiitika behind the skins because zvinenge zvichiitika panapa nekuti mukomana ari kulingana president ED Mnangagwa zvinova izvo zvisiri kufadza mafans zvinova izvo zvisiri kufadza nyika kuti mukomana anenge achinyepera kuti arikuda kupusha kuti nyika iende mberi asi iye achitodzoka back otaura nemhandu okay sezvinoirege tikuratidze kuti chii chitingazotora nzvimbo panapa tichibrowsawo maprivate pictures akabuda saka sezvinei ndo mapicha acho but pane vamwewo varimo mugrupu riripo patelegram pane riri pawhatsapp runoziva kuti tanyatsokanda mapictures acho ese pana payoutube yatimisa zvinhu zvacho saka sezvinei chakanda link mugorwana mugoizvionera zviri pachena. Okay, thank you for watching. Please don't forget to like, share, make a subscribe. I love you all guys. Thank you.